Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Iniwo ndine secret yangu iyo isingazivikanwe ne murume wangu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndichangobvawo mukubuda mumarriage yangu. Marriage yangu yekutanga mukoma yainge iri marwadzo, marwadzo oga oga. Saka ndakabva ndazosarudza kuti regedzai ndimbogara kwechinguva chakati rebei ndiri ndoga, because ndainge ndisingadi zvekusemburwa nevanhurume, because murume uyo wandainge ndakapinda naye mufirst marriage, murume uyo ndainge ndakamupa moyo wangu wose, but iye ainge akandirwadzisa kusvika pekupedzisira. Munoziva kuti sesu vanhukadzi kana ukagara wapa murume moyo wako wose, kana kuri kunzi murume iyeye akazokuitira zvimwe zvinhu zvekuti zvinobva zvazotsemura moyo wako, zvinozokutorera nguva yakati rebei kuti unge uchizoda umwe murume zvekare. Ndo zvakaitika pandiri. Mushure mekunge ndabuda mumarriage yangu mukoma, ndakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichigara ndiri ndega, because mufirst marriage yangu ndakatambura mukoma, ndakatambura kusvika pachinzvimbo chekuti ndaiita zvekufamba ndichitevedza njanji. Ndaiti ndichifamba ndichitevedza njanji kudaro ndaifamba ndichinhongerera chibage chiya chinenge chadonhedzwa nemagudzi train kuti ndikwanise kuwanawo chibage chekuti ndiende kunogaisa. Apa murume mukoma munhu wekutoti ainge achitoshanda aine kabasa kainge kari nani, asi each and every month waingoudzwa same story. Munhu aingokuudza kuti mari ndabirwa zvikazoti zvikazoti, mari yake yose yaingopera ichingodyirwa muhomwe. Saka mukoma ndakati ndagara kudaro. Then zvakazoitika ndezvekuti mainge muri muna December, ndakabva ndazongofunga kuti regedzai ndinge ndichingoendawo kunoshanyira vamwe tete vangu. So ndakati ndazoenda ikoko kumaraini kunogara vatete vangu. Ndopa ndakabva ndazosanganawo neumwe murume uyo akazova murume wangu. Saka iye akabva azondipfimba. Achinondipfimba kudaro mukoma, takangodanana kuda kwemazuva mashomanana. Then ndokubva tazosangana pabonde. Iye zuva racho rinotevera akabva ati ainge achitoda kutodzokera kuSouth Africa, achiti aisada kuti ange achizodzokera kuSouth Africa muna January sezvo murodi munenge muchipisa muna January. Saka akabva azodzokera kuSouth Africa, but adzokera kuSouth Africa kudaro takangoramba tiri in communication. Pandakaudza shamwari yangu kuti izvo ndo zvainge zvaitika, shamwari yangu akabva atoti, ah Sawira, iwewe munhu wako uyu wanga uchifanira kuti unge uchitodzokera naye kuSouth Africa, because kutosangana kwaita newe pabonde munhu uyu kuSouth Africa kwaaenda usambofunga kuti zvose izvo zvaakuvimbisa kuti kana ashanda achazokutumidzira mari kuti iwewe unge uchizomutevera kuSouth Africa ikoko matoshandiswa mai mwana. Ndakabva ndazobvunza shamwari yangu ndikati zvino ndodi munhu uyu andinyengerera ndikabva ndasangana naye pabonde. Iyo shamwari yangu akabva ati hazvinetse, muchinda uyu tava kutomutamba yakapenga, uri kufanira kuti unge uchimunyepera kuti iwewe watobatira pamuviri. Kana wazomutevera kuSouth Africa ikoko obva wazongoitawo plan dzekuita sekunge nhumbu yacho inenge yabva, but chizamawo kuti kana wasvika ikoko obva wazokasikawo kumuitira umwe mwana. Ndikabva ndati alright, hapana kana chakaipa. Saka mukomana wangu uya ndakabva ndazomupa namba dzeshamwari yangu achingoti maiguru vachingoitana maiguru nabamunini. Saka shamwari yangu akabva azotanga kunyepera murume uyu wandainge ndava kudanana naye kuti bamunini kunoku munenge makasiya makanganisa umwe wangu, because zvava kuitika kunoku atichatombozvinzwisisi. Saka murume uyu iyewo paakangonzwawo kuti ainge akasiya andikanganisa, zvinorakidza kuti akabva afara nazvo, because kuSouth Africa ikoko ainge akambogarawo neumwe mukadzi uyo waainge akagara naye makore nemakore asina kana kumbokwanisa kumuitisa mwana, ende ainge atovawo wechikuru apa asina kana mwana. Akabva afara mukoma zvekuti akabva amhanya mhanya kuti ange achinditumidzira mari. Then mukoma ndakati ndava paboda
period rikavharati unonyepa. Ndakaenda kuma periods mukoma ndava ku South African side. Ndakati zvino ndodi ndakazotoita zvekuzototaura naye murume uyu ndichiita zvekuchema. Ndakabva ndanyatso kukwetsura kamere kangu but ndichiridza kamere kayake kuti vanhu vasazonyatso kunzwa kuti mune munhu ari kuridza mhere. Apa ndainge ndichiita voice note ndichiridza mhere kudaro, iye akabva andibvunza kuti chiko chiri kuitika. Ndikabva ndamuti handikwanisi kana kurondedzera, ndokubva ndazongomuti ndaenda ndaita miscarriage. Sha akabva andifonera, munoziya road yose ndiri murod ainge achingondifonera achingondinyaradza achindiudza kuti zvose zvichaita right mukoma. Ndakati ndirimo mutoilet kudaro ndakabva ndazongotora mapictures eropa rekuma periods ndikabva ndamutumidzira ndikamuudza kuti sha ona zvaitika ndatoita miscarriage inini. Akarwadziwa fani asi mukoma ndakazoti ndasvika kuya maperiods angu achinopera ndokubva ndazotangawo kungoshandisawo zvimaremedies zvandainge ndichiudzwawo neshamwari yangu uyo wandainge ndasiya kuZimbabwe. Ndakazotiwo after 2 months mukoma ndokubva ndazotoona kuti nhumbu yainge yabatira. Asi secret iyi mukoma inongozivikanwa neni neshamwari yangu iyoyo uyo wandakazotorawo kuti ange achiuyawo kuno kuSouth Africa kuti awanewo kabasa kekuti akwanisewo kuzochengeta vana vake. But mukoma secret iyi ndakaiita mushure mekunge ndaona kuti murume uyu kana ndikangomuitira unyope nyope aikwanisa kuzotondidhampa just like that. Andina kumunyepera because ndainge ndichingoda kungomushandisa but ma situation ndo akandikonzeresa kuti ndinge ndichizomunyepera kusvika pakadaro. Zvino ndinogara ndichingozvibvunza kuti zvandakazokwanisa kumuitira mwana ende tikazotoro rana tikakwanisa kuzotomisa musha wedu zvinoita here kuti ndinge ndichimubudira pachena. Sawira wangu akandiudza kuti sha chingonyarara handiti murume ava wako here but ininiwo semunhu wekuti I want to be honest all the times. Ndine nguva dzekuti ndinozvibvunza kuti zvinoita here kuti ndinge ndichimuudza chokwadi changu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, hanzi zvinoita here kuti murume wangu ndinge ndichimuudza. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadi mukomana shi. Ndokumbirawo kuti mundichinjirewo voice rangu. Ndine mukomana shi. Ndingati confession yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi. Uri kuma 35 years. Ndakaroorwa. Ndine vana vangu vaviri. Mukomana nemukomana vese. Mukomana muhombe ivetin ende mudiki ari kuma 7-8 years. Ndokwaruko. Saka nyengu yakamira yakadai mukomana. Isusu tinorarama tiri mukati menzvimbo yevatorwa. Ndokwa tinorarama tiri. Saka zvakaitika mukomana shi ndaimbokuzosaya kumashure. Zvakaitika ndezvekuti murume wangu wakauya muno munyika yetinorarama tiri mugore ra2008. Auya mugore ra2008 wakandisiya ndiri mukati menzvimbo yandaiberekwa pamusha kwangu pandobva nini. Andisiya kudaro. Wakabva auya kuno kwatiri kurarama tiri. Saka wakandisiya ndakazvitakura ndine mimba yangu yemwana wokutanga mukomana. Wakauya muna 2008 ubva agara kuno. Auya 2008 ini ndakasara ndobva ndazoenda mukati menzvimbo yake yaanoberekwa kumusha kwake. Saka ndasara kudaro ndakandogara kumusha uku ndobva ndabatsirwa mwana wangu. Saka kuenda kwakaita murume kunyika yavatorwa haana kumbodzoka. Kufona wanga asingafoni, kutumira wanga asingatumiri. Ini ndaitoita basa rekufambawo mudzimba dzevanhu ndichitsvaga zvokuraramisa nekutengera mwana zvekuti apfeke sinzi murume wanga auya kuno nyika yavatorwa. Saka zvadaro mukomana shi murume wakauya ndobva agara for 2 years. Asina kana kumbotumbira chinhu, asina kana chaakambotengera mwana. Mwana anga atoberekwa. Saka zvadaro murume wakabva auya kunoku ndobva agara
kuya kwakaita wakabva andogarisana nemukadzi wemunhu wakabva andotora mukadzi wepi wemunhu ndobva agara saka ndingati ini pese pendaifona murume waisadaira foni waingoti ndikada kumufonera obva adzima foni ndikada kumufonera obva adzima foni saka mukomana nhasi ndakaita 2 years ndichichengeta mwana uyu ndega ndichitenga zvinhu zvekuti mwana uyu apfeke ndega ini wacho ndandisitorina chekupfeka asi ndaingorarama zvakadaro saka zvadaro mukomana nhasi ini ndakazouya kunoku kunyika yavatorwa mwana ndobva ndamusiya ndakamusiya ari kumahwani 2 months ndobva ndakasiya mwana uyu ndichimusiya aina mai vemurume ndovakasara nemwana uyu ini ndakabva ndauya asi chakandinetsa mukomana nhasi ndichiuya kunoku murume wangu akachinja nhamba yaaishandisa pakufona handiti mukomana achinja nhamba yaaishandisa pakufona wakabva angotsvaga imwe nhamba achiti laini rangu rakarasika ini ndobva ndangoti zvakadii zvakanaka saka ndakabva ndamboita kakubvunza because inini pendakasangana nemurume takangosangana woziya zvekungoti takangosangana kuzivana ndobva tatongofambidzana ipapo ndobva tambofambidzanawo zvechinguva ndobva tazosangana pabondi handiti saka ini ndandichakasarirawo plus ndandichiri mudiki pazera rake nekuti iye wati kurewo kwandiri iye uri kuma40 ini ndiri kuma34 koko saka zvadaro takabva tasangana pabondi but chakandinetsa ndechekuti ini ndandisati ndanyatsokuziva unongoziva unongo zvinongoitika zvekuti wangoroorwawo kana kuti wangopuwa nhumbu maitisana nhumbu chichi saka ndakabva ndaona kuti uyu murume uwu maitiro ake of course wanga akaroora kushuro kwaiva nemukadzi nemwana mashure handiti mukona saka muitiro wacho manje waakanga achiita panguva yebondi zvinhu zvakandityisa kuti ndive nemubvunzo kuti saka murume uyu zvinoreva here kuti wanga akagara ega asina munhukadzi nezvaari kuita handiti mukona saka zvadaro takagara mukomana nhasi kwemakore nyaya yainombobuda yekuti murume wakanga akagara kuno nemukadzi werudzi wechirudzi chino chatirichi handiti murikona murume haana kumbotaura saka zvadaro baba vake vakazoshayika muna 2017 mugore ra2017 baba vake vashayika mukomana nhasi pakanga pasina mari handiti murikona pasina mari ini nekuti ndaishandawo kwandaishanda ndobva ndandotsvaga mari kumurungu wandaishandira ndobva andipa mari andipa mari murungu wandaishandira ndobva ndapa murume kuti chienda iwe undochemani baba vako sezvo atina mari yevanhu vaviri murume ndobva aenda mukomana nhasi saka aenda mukomana nhasi inini murume wekwandiri waingoti ndiri raiti wakandogara wakandogara 3 weeks ariko saka wakandiudza akati inini handina chandinondoita chinhu chakaipa chichi ndondozvibata ndondozvichengeta chichichichi saka zvadaro mukomana nhasi wakaenda iye sekutaura kwake unoti wakandosvika handizivi kuti waipaimiwa here kuti ndiri zvakamira sei ipapo handingazivi handiti murikona saka aenda wakandobva andomwawo doro ndobva aona mukadzi waakaona ndisingazivi kuti vaizivana here nekuti mukadzi uyu ndewokumusha kwake kwaanobva murume wangu uyu handina kuziva hangu kuti vaizivana here kana kuti zvanga zvakaita sei murume wangu ndobva atoti iye ndewanga akutsanangura mukomana nhasi kuti nditaure kuti nyaya yandiri kukuudzai inyaya yakaitika nezuro mukatarisa date ranhasi confession indiri kuisa ndeyanhasi but nyaya iyi yakatoitika manheru kuti ndizive izvi mukomana nhasi zvakaitika manheru ane zuro muchitarisa date ranhasi pandiri kuisa confession iyi ndiyo date rezvinhu zvakaitika izvi saka adaro murume wangu wakabva andomwa doro ndobva ati ndakaona mukadzi iyeyi ndobva ndatonzwa nyama dzangu kuti ndofanira kutoita bonde nemukadzi iye ndotonzwa bonde kuda kuita bonde nemukadzi iye handiti mukona saka zvadaro mukomana nhasi ini ndakabva ndangobvunza ndikati saka zvinoreva here kuti kana ukafamba paunofamba ukaona munhukadzi waungoona wototi ndakutonzwa kuda kuita bonde pese paunenge wafamba saka zvataurika kudaro mukomana nhasi ini ndakabva ndabvunza murume uyu ndikati saka zvinoreva here kuti pese pendaikufonera uchindidzimira foni wanga asingadaviri foni ndaifona wanga asingadaviri foni waizofona kana masikati
murume uyu mukomanashi ndirikurwadziwa ndoda kuudza chokwadi mukomanashi ndirikurwadziwa zvekuti chero imba yangu kumira kwayo handichaizi kuiona ndangofunga kuti bheta ndingorega zveimba iyi mukomanashi nekuti murume wandirwadzisa mukomanashi ndakasacrifice life yangu for this man mukomanashi handiti murinyatsonzwisisa ndakasacrifisa upenyu hwangu with everything chandinacho with my heart handiti muriwayo ini handina permit mukati menzvimbo yandinorarama ndirini asi murume wangu ndakamubatsira kuti ave nepermit nekuti chero zvikanzi vanhu vari kudzingwa mukomanashi iye haadzingwi ini nevana tinodzingwa because hatina mapepa handiti murikona saka chaakundinetsa mukomanashi ndechekuti kunyepa kwandakaitirwa nemurume kurwadziswa kwandakaitirwa nemurume kuti iye waiziva kuti usiku wega wega wairara nemunhukadzi echindoudza mashoko ekuti zvichengetedze zvichengetedze nekuti inini kunoo kundakazvichengetedza handina mukadzi wendakambosangana naye handina kana mukadzi wandinofambidzana naye kuno ndakamirira iweyo for 2.5 kana ndisingakanganisi mukomanashi ini ndakanga ndakangogara mukomanashi ndisingazivi kuti munhurume chii zvakamira sei but murume wangu wakaita about nearly 2 years echifara nevakadzi kwakuchizondiudza nezuro mukomanashi kuti ndakambogara nemukadzi wemunhu ndakagara nemukadzi wemunhu agara nemukadzi wemunhu wakandodananazve nevamwe vakadzi vaviri vemunhu asiyana neuyu zvadaro mukomanashi ini ndakabva ndauya kunoku 2010 kupera kwake kana 2011 ndopandakabva ndauya ndauya kunoku ndakagara ndopakazoitika nhamo yababa wake 2017 asi mukomanashi kuti nditi chandakakanganisa pamurume uyu from 2017 kusvika nanhasi ndinochishayiwa mukomanashi chandakakanganisa pamurume uyu ndinochishayiwa kuti ndine here pandakakanganisa mukomanashi zvese ndinomuitira mukomanashi munoziva regai nditi mukomanashi inini ndiri mudzimai uya wekuti ndiri munhu usingatsvagi zvakawanda whether mumba mune mari whether mumba hamuna mari whether mumba mune mari whether mumba hamuna chikafu ndiri mukadzi unogutsikana nezvaanowana handiti murikuona hapana chandisingaitiri murume wangu ndaimuitira zvese mukomanashi asi chazondirwadza ndechekuti kuzoita find out yesterday mukomanashi deti ranhasi rendakuisa confession nezuro mukomanashi ndipo pandakazoziva kuti murume wangu kugara kwese wakanga achigadzika wakanga akagarisana nemukadzi werudzi nenzvimbo ino mukomanashi handizivi kuti ndoita sei nekuti ndichakwanisa kuramba ndichigara imba iyi handichakwanisi nhema dzacho dzakapinda mumbamo taiva tiri vanhu vanonzwanana zvekuwirirana zviya zvekuti chero kuno mukati menzvimbo yatinorarama vanhu vanotoshamisika kuti takapanana chii asi nekuda kwezvendakazoudzwa nemurandarume wangu ndinokumbirawo vanondibatsirawo vandipe maadvhaisi ndinokumbirawo vanondibatsiravo vandipe maadvhaisi nekuti ini imba yangu ndaiida ndakasacrifisa zvinhu zvakawanda kuti imba iimire mukomanashi kunyange kuvaka tiri kutovaka imba hombe asi kuti ndichataura mukomanashi kuti ndichiri interested neimba iyi kuti ndiite interested nekuti tivake imba iyi mukomanashi handikwanisi ndoona sekuti ndaita kakuremerwa maoko angu aremerwa ndaita kakuremerwa mukomanashi saka ndanichikumbirawo kuti mundipostirewo nyaya iyi mukomanashi unewe dai mundipostirewo kana maposta maundiudzawo ndiri kudawo maadvhaisi kunyanya kuvanhu vechikadzi vakasangana nemasituesheni ndakasangana navo
kune vanhu vechikadzi vakambosangana nesituation yekuti murume unouya mukati menzvimbo yevatorwa ogarisana nemukadzi yokumbirawo advice mukomana ashi.